Great men zvakutoita guys, tasara ne4 kuti tisvike pa10 iri kudiwa kutenga kwaya uku Ring Driving School yati iyo mudzimai wa Great Men achatoreswa license kuti agofamba nababa kuti life yavo igogona kuita easy. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So zvamuri kungoona izvo ku Ring Driving School uko Great Men azoenda ndobva vamusvitsa zvakare $1000 yekuti awedzere pa10 iri kudiwa paakwaya. Zvinoreva izvo kuti tasara ne3000 kuti tisvike. Ngatirambe takadzanya guys, we are actually doing great. So Thomas Chejanje ataura ne-Ring Driving School ndobva iye since ari brand ambassador wavo vaagreeya kupa $1000 as contribution kuna Great Men. On top of that, vati Ring Driving School will offer driving lessons to Great Men's wife from oral until she gets the license. Not giving back to the community. Thank you Ring Driving School. Thank you Ashford. Thank you Zimbabwe. So maskati acho vabva vangoenda ndobva vangonosvitswa madhora avo zvichibva zvatofamba zvakanaka. Guys, ka zvaendwa izvi driving school iri kuti regai tipe hamai tiva empower kuti vamanye vachita maerrands avo vachindosiya baba kubasa vachitora mwana kuchikoro vachidaro. Guys, if you are not motivated nelove yakadai iri kubva kumaZimbabweans ameno kuti unenge uchifunga sei ukaona uchiine hate mumwoyo mako sevanhu vakawanda varamba vachingokomenta zvinhu zviri negative. Aiwa guys, bodo ngatibatikanayiwo nekuita zvakanaka. Bitterness dzinomutsa chigayo idzi tombotsveta padivi nekuti nyika yakatotiremedza guys. Tine zvakawanda zviri kutiremera toti rega titandare paFacebook kana paYouTube wana vanhuzve vari kungodira poison. Tofarirepi kona ividwe to leave your comments on what you think. Tichitenda Ring Driving School for doing great things.